This is Facts Only on Capital Drive. Pane mukuru akandibata akavhaya kama Facebook page Loston Storo official akataura kana zvevisit yakaita ka kuIndia yemwedzika wapfuura kamwedzi wa March achitaura kamukuru uyu anotaka shamiswa kachaizvo kame mari mekedzero avanoita kamombe ka kuIndia yekutosvika pa extend kai kutoti vanotita sekuti vanotonamata ka mombe iyoyo zvekuti mukuru uyu akatonyora achitoti angadaka kunzwisisa kuti koseiko zvakazosvika ka pakudaro ka munyika kadzama India asi tarisa katinoona kuti kutinyatsonzwisisa kuti koseko vachina mataka mombe kakunana India ikoko zvinenge zvakangonaka oka kuti swara nhasi racho tibva tangobata oka chipfuyo ichochi chinonzi mombe aso tasa tinoona kuti mombe kachipfuyo kachepamusha chine mahwanda akaparadzana ka iri mumhuri kana kuti muboka remukaka dzirilonzi mabovines ende tinoona zvakare kuti mombe inonzi herbivore kureva kuti inorarama kane kufura ende tiri ipapo tinoona kuti after munhu kamombe kando the second most popular mamao and according to Food and Agriculture Organization muna 2022 passport seka pae mawaka ni mabistalo anusika ka 1.9 billion and kana tichitaura osho kare kutu mamao katino taura ka muka in Europa kare lodzia uye kama dzimai acho anuita waka vanaka nekuwa ya mwisa kasa unke junaita waka vanunzo madolphins pamoche teka nembu gacha hizo so titari sakadumbu kare mombe katino unoka kuti rine mipanda kana kuti 4 chambers endeka mumipanda ka 3 yekutanga yese tinoti inoshanda waka 4 digestion so panotanga inonzi rumen umuka chikafu kachinosvikira then chinopwanywa pwanywa ine bacteria karinogara imomo then panozoita kainonzi reticulum umuka chikafu kachinowedzerwa zvakare kakupwanywa pwanywa asi umuka munenge makushandiswa kama muscles arinenge ari muchemba iyoyo then kapane mpanda ka wechitatu unonzi omasam umuka chikafu achinozonge chakusvika imomo chaita kunge liquid and ndipo achinotangawo zvakare kunge chakutambirwawo kane muviri semanutrients then panozoya kamupanda kawo kupedzisira unonziwo abomasam umuka tinoona kakuti ndio munozonyatso absorbwawo kama nutrients ose zvobva zvavharana zvakadaro so uchaona kakuti ne process is iyoyi ye digestion yemombe kaso uchaona kuti mombe inotora about 43% of its day ka ichingotsenga so tasa tunoti huungu kama mombe kachipfuyo kachika kosha chose mumarara miroka anoita vanhu nda utori hupfumi kuve nadzo especially kamuno kama Africa besides kakutipo waka nyama mukaka matewe nezvimwe kamombe waka dzinoshanda chose pazvinhu zvakaita sanike kurima kurora kuripa kana zvechitendero zvedu pamwechete waka nezvechivanhu kakuburikidza ka nekunge dzichidirwa kakuita kama bhuru musha aya anogona kuzonzi mabhuru akadirwa so tasa tunoti iro kabhuru ka imombe ono kainenge sina kuchekwa yakachekwa kainonzi ngavi kana kuti stie kana ya vet heifa kandomombeka hadzi inenge isati yabara iyo inogonawo zvakare kunzi etsiru kana iri shona tasoka mhou kandomombe hadzika yakambobara and kana ka isiri hapa tukuti kana yakambobara ndichika then kana iri vet nao hatinoona kuti mombe iyo inenge yakunzi kau aso tesa kairo zita kare kuti ketoka tinoona tinobva ka mu Latin inoti kapute zvichireva kakuti head and vara kare kuti kaput iri karakabvoka pa capitale izvo kazvinoreva kuti principal sum of man kana kuti capital ndatitarisa kamombe kakubvira kare upfumika wakangogara ka wakazvimirira ndakatinoona kakuti kare ka paiti musha kana kange watengeswa kazvinhu zvidiki zvinenge ana huku ana imbwa nembudzi zvaibva kazvangobatanidzirwa pakutengeswa kwemusha iwo yo asimombe dzaisa kwaniswa kapa shit iroro waso tinoona kuti mombe yakangogara ka ine value hombe rakubvira kare asika chinona kidzaka ndechekuti mombe sandiyo kamhuka uro chipfuyo kachekutanga ka kunge chichengetwa ka pamusha so tasa tinoti mhuka kaikutanga kakupfuyiwa kapa den imbudzi kuchizoya kama kwai nguruve kanembwa mushure kwakuzoyawo ka mombe inova ndo yatiri kutaura nezvayo so tirikuti isusa about 10,000 years ago kama area inonzi Levant inova ka area kainana Pakistan
Turkey nana Iran kama yemakane mukaka yainz auroko wabaka itora kandoku isaka pamusha ende muka iyo ika ende ukama chaizo kana na buffalo ende kamu auroko ndo makazo buda kamombe mshino mekunge yazo crossbreed wakanyunzi zebu inova waka hamaka yu buffalo ya katanga waka kuchenge tukwa kanivano kamu India asika tinonoka by 1692 mukaka inunzi auroko wapa msakape overhunting ya yaka itwa tinoti muka iyo ika yanga ya tovaka extinct isinga chatoba tike waka jachose iko jino kani na waka ye crossbreeding katinoti pane mambo mandoka zimombe kazinodarika 800 and tinona pana na Charley ana Gelvey ana Angus pamechete ojo karika nizime zinonza ana Hereford ana Simmental pamechete nema Brahman kani ma Afrikanda ziri zoka mandoka zine mkurumbira pasipos endeka mombe tinona kwa tingula jinji zinenge ziri mando mbiri pane ma beef kettle ziri zenyama chete then papa zetoka ma dairy kettle anenga anguri emirikaji aso tisasa tinona kauti mwombe kaza tanga kakupfui waka pamusha kama nana India, Pakistan, Turkey ni Iran katinona kauti zaka spread zichienda waka kuna na China ni Middle East yose mwombe zaka zopinda waka Africa through waka North Africa then dova zazo Kenya waka mnana Europe titarisa katinona kauti South America mwombe zaka zopinda waka makure kuna 1493 through waka Spanish Explorer ainzi Hernando Cortez then kama United States of America mwombe zaka pinda waka through California ni mchinda ainzi ye Juan Bautista de Anza uyaka kena kani 2200 rather ma bistika mombe kama California and iko jino apana du nukare sina mombe and besides nyama ne mukaka kama mombe osha kare zinima mwuka mabasa goja atambure waka pekutanga and even dove ye mombe ka inusha nskose manyowa uye jeka fuel cha iyo so titari sakati nuna kauti life expectancy ye mombe inugona kakushika pa 25 years and makore ayo anugona kuwene kwa kamumazino ni marings ka ayino itaoka panyanga zayo hongu mombe ino gonozwa kari kuita nguva refu ya karara batu uchawa nakauti pazuwa kukotsira chaiko ino gweta 30 minutes chete pazuwa ende tinonozwa kari kakuti mombe ino a strong sense of smell jauti ino gona kakunzuwa kama mnuwewe vati vatika ili mudemu rabu at 4 kilometers away ka from paine nge iri ende kana ichifuro jisina kama limitations uchawa nakauti mombe ino gona ukava kana 13 kilometers pazuwa so iti asa tulati mombe ka imo kaka iri very social mwaje kutoti ino tuita waka my best friends within the head and tinono jokari kakuti imuka wa jokari ka isinga tu kwani seoka kugara ka ito riega ino suru kilu wa jokanyanya pani patino bono jokari ka mwombe kazi chinanjana ipo paya kanyenge ito rinzira ye kuto simbi saka ushamari so titasa tunoti mwombe imuka wa jokari ino chengeta futika chigumbu jokutu kaita ziraka kana kuitema nedombo haikanga anwe nda andoo paya kapatino zona mwombe kana uti agutanda nisa mono pasi na kaja ya itwa zvinenge zvabvaka ipapo kana kuti une zvaunenge wakatomboitaka dambeni kana dziridzi yakadzino kamwa kamukaka uchaona zvakare kuti aibuditse mukaka wakawanda kana ikakamwa kane munhu wainenge yakamaka so uchaona kuti same cow iyoyo inogona kuti umwe munhu kana ikama inobuditsa kamukaka wakawanda but umwe akaenda inongobuditsa katwa mbalamu asoti kapinda kamunana India tinoona kakuti pa population yavo kai India vanhu vanosvika 80% Mahindu ende itasa tinoona kuti mombe kachipfuyoka chiri padenga denga kapa kukosheswa ndavanototika mukaka wayo unoraramisa wakazvimwe kazvisikwa so muhindu mombe ka represents mother earth and kamu India ka tinoona zvakare kuti ma states mazhinji kudzeka kwe inonzi Kerala pamwechete kana West Bengal neku North East kwe India mombe ka haitodyiwe zvachose ende tinoona zvakare kuti mune dzimwe nzvimbo itori mhosva inotyisa ka kuuraya mombe even yako chaiyo unopinda kamukati zvekutokena kana 10 jambi chaidzo so tasa zvakare tinoona kuti mune zvimwe zvitendero zviri muIndia imomo zvinenge ana Jainism pamwechete kana Buddhism tinoona futi kuti zvinokurudzira chose kuti kavanozviteedza vasange navachidya kabifi aso ndo zvatanga takabata kazuva ranhasi apa tanga tichitarisa kuti icho chisikwa kachinonzi mono achiri mubandiko kare mukadzi rinonzi mabovines achinombonyatso dija sei uye zvechakambonyatso tanga sei aso taona kuti pa area yakainonzi Levante ipapo kando pakatangira oka nauka yekuchengetwa kwakwe mombe akuburikidza kane mukaka yaizikanwa kuti auroko aso ndo zvatinoita izvozvo kakubva kane nguva kadza half past 3 kubva musi wemande kusvika musi weThursday inibizo ndinoitwa aniko Loston uyawe pa That was Facts Only on Capital Drive.